Hazvina kumira zvakanaka paZimbabwe. Dzimwe nzvimbo vanhu vatotanga kudemonstrata. Ndokusangana nenyaya pana bari kunzi in Kariba 14 residents including John Oton, a former legislator for Kariba constituency, were arrested for demanding the release of timber. Vakatobatwa, vanga vakabata maplacards vachitaura kuti Zimbabwe can't be open for business when it is not open for life. Ndo mashoko avaitaura, messages avaisenda through maplacard vanga vakabata. So nekuda kweizvozvo vakabva vanzi takukusungirai kuti muri kudemonstrata nyaya iyoyo. Vari kudemonstratera vamwe vanhu vakabatwa vachinzi vaidawo kuzoita demonstrations and stuff. Wanzi why vanga vakagather vachicommemorate youth day sekuseko munozviita kunzi kuSouth Africa. Ende ndikuzoona zvekare pane vamwe futi vari kunzi vari kudemonstrata, but this time ava vakauya vakaita kakuno chimaster chigame chacho because vanga vakapfeka mahood jacket inenge yakavhara vakavhara musoro kuti munhu asazokwanise kurecognizwa kana achinge apedza kudemonstrate. Ndobva abata placard rakavhara kumeso kudai so. Vanga vakanyorwa zvakawanda wanda maplacards iwayo. Vanhu vakatsamwa paZimbabwe. Vanhu havasi kuda chete kungosungwa, ndo nje vari kuzovhunduka kuti what court kazosungwa what's next, because chiri kuitika muZimbabwe vanhu vari kuda ende vari padhuze nekungodedzera kuti chiro zvaita takutopinda muroad. But hurumende yacho munoziva nekuchikidzira kwairi kuita vanhu iri kutaura kuti majeri ndo haana kuzara. But zviri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi hazvina kumira mushe, hazvina kujeka, hakusi kujekwa rinopisa. Vanhu havachadi, vanhu vakatsamwa ende vanhu vaneta kujairirwa. Ndo zviri kungotaurwa kwese kwese, vanhu taneta kujairirwa, taneta. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe ndava nayo zvekare ndakakubatira update tichikuzivisai zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe.